Baba Isabel varimoka mu studio regai katinzwe kuti ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzavakabatira kamhuri yeZimbabwe Mukoma KB msukuru wasekuru mwana wekubereka wekudimba zviri kufamba here cho chimutekana chichibata ndanzwa kuti masaisai ari ti akadira akacha kuwedzerwa extra amai extra baso vari kunzwa kunosvika nepamongo right saka kureva kuti zvinenge zvichobida papapati munyika mune zvakawanda zviri kuitika nyika yakatakura ndoda kutanga kutaura nyaya yandinogona kusosvera nezvekwayo kuti vanhu vanogunun'una pamusoro vakawanda nenyaya kunzvimbo yeNorton. Vakawanda kuNorton vari kuti hatizivi kuti nyaya dzemabhizinesi, nyaya dzekuti zvitoro zvinoiswa papi, machechi anoenda papi, zvinorongwa nevanhu vakaita sei, nokuti kuNorton zvakapindirana nekupfekana-pfekana. Mabhawa anowanika mudzimba, ground rebhora rinogona kungowanika riri pafurandi pestand yemwe munhu, vanogrinda nokuweredha ari pa next door anogona kutogara akavhara mawindow kuona TV yake nokuti pa next panenge pachitowelda zvimasimbi zvichopinda mumba imomo. Saka vanhu havachazivi mabhawa. Saka nyaya dzakadai sokuNorton dzawandisa dzekuti vanhu vachazivi kuti mabhawa enda kupi, zvitoro zvoenda kupi, vanhu vanogara kupi, mashops anoenda kupi, nokuti zvakuwanika pese pese. Kuchema kwavanhu kuNorton ikoko hatizivi kuti anoita izvozvo kuNorton ndiani. Vakaendere kukanzuru kunoripota nokuda kwekuti Baba Isabel kazhinji kacho panozogara vanhu panozoiswa masenzi emabhizinesi panenge paitwa master plan yabva kukansela. Chokwadi ichocho vari kutotaura kuti tagara tichienda asi zvanetsa. Zviri kunzi kudini kukanzuru vanoti tichauya kuzoitei, kuzogadzirisa, kuzoona vanoti tinouya kuzoona. Ndiani akaisa ground pamberi pemba yemunhu right. Iko zvino zviri nyaya kunetsa ndiye vanhu vari kuwelda vekuti vanhu vanowelda zvinoitika ndezvekuti magetsi anogona kuenda masikati anozouya usiku. Apo munhu anenge achiwelda anenge ari panext door, imakarara munext door, motokari dzakapakwa dzinenge zvinorohwa nezvemafiles izvezve zvinenge chibva pagrinda apo mudzimba. Haisi yekuti vanhu vanenge vangofunga kuita bhizinesi pamba pavo here. Kana munhu afunga pati vanhu vakanoripota vanofanira kuzogadzirwa chii chakuitika. Sesu matinogara muno hamuna mbavha tiri mustudio, but mukabiwa tinoenda kunoudza polisi. Ndozvauri kana taina kunotaurawo zvichemo zvedu vanozouya rini tichitambudzika. Rega tizonzwa vanoziva kuti vangatibatsira sei. Papa ndine nyaya yakaitika kunonziko kwaChihota sabhuku mutsvedu chifi nenguo kunonzi kuLifton uku. Ndofunga ndataura zvekuti munyatsonzwisisa Zimbabwe kana muri ikoko. Kune murume akarwara kwenguva refu but akazofa. Afa kudaro pane nguva yekunzi mutumbi wakuperekedzwa parufu. Zimbabwe panenge paine munhu wese kumusha vanhu vanochema mukoma KB nekuungana kwavo zvasiyana nekudhorobha kuti unogona kusaziva munhu ari panext pako, but kumusha panext village nekunext village nekuseri kwacho vanotoziva kuti kwakati kwaitika rufu, vanotofamba kana 15 to 20 kilometers kuenda kurufu. Saka rufu rwokumusha runounganwa vanhu vari ipapo vakaungana nguva yekunzi vataura nekuperekedza, tiri kukumbira hama dzamufi vana ngavatange ivhu roiswa mufoshoro endai munokanda kumusoro. Sii chakaitika Ravai vakabata ipapo. Izvozvo zvandaita kuti ndo zvaita kuti ndiwe nenyaya pano. Amai utungamiri neutekwa-tekwa neutungamiri hwepamusoro hatizivi kuti vakachizviziva here ikoko. Ndobva ndabva ikoko mhuri yeZimbabwe pane musha wakarwara mwana. Uyu musha wandiri kutaura uyu uri kuChegutu warwara mwana pachibva panzi shedzamubatsira uye pano tinzo chiye chiri kuitika nekuti mwana uyu zvaari kutaura zviri kupeseka. Anombotaura zvakanaka omboita senga ari kushedza mamwe masi ari kushedza asi vanhu vari pano vamwe vacho vakatofa, vamwe vacho vakatofa yasati azvarwa. Ari kuvatora kupi? Hazvine chibatara izvi. Mwana akura seiko? 16 years mwana musikana. Apo mwana musikana uyu panga paita nyaya yekunzi arikuda kuroorwa, but pane vamwe vakati kuroorwa 16 years pamutemo munogona kuwirirana zvenyimi muri kuroodza nekuroora, but pakazopinda imhosva. Garai pasi muwirirane. Vanhu vatoungana mukwasha toshedzera kuti ndiri kuya kuzoita sei kuroora, ndagadzira mari yangu kuti ndiuye, but vamwe vevamwe vanga vari ipapo ndo vakati so vakazotorwa senga vanhu vanenge vane jealous.
sikanzi ndangoti ndikuzivise nokuti imimi vacho muri kugamuchira futi mari kana mutemo wakuya arora nearorio imi mukangogamuchira mari zvatoratidza kuti nemi futi maita sei matengesa mwana ari mudiki munogona kusungwa apana kuti 2 days mwanasikana iyeye ndikutanga kuti asingakurwa nenjere anomboita asingatora nyaya dzinorasika zvikanzi shedza mubatsire but pakashedzwa vaitarisira kuti munhu angachiramba uyoyo pamwe ndiye nokuti ndeumwe ukama. Okay. Hei Zimbabwe, mubatsira kakosvika kati ndiri kuda vanhu vanga vakaungana vese pano pamakaronga chinhu ichi zvacho zvazoitika nezviri kuitika izvezvi ndo zvaita kuti ndive nenyaya pano. Regai ndingotaura kupedzisira mababati uku ndofunga ndikwana gwejoko kurushinga. Rushinga iri kupisa mazuva. Rushinga iri kupira. Rushinga Headman Gwangwava Chief Rusambo Sabhuku Matidzinga. Apa ndiri kutobaya pamongo kuti muzive kuti ndepapi. Chief Rushinga Headman Gwangwava Chief Rusambo Sabhuku Matidzinga. Pakabva pafa amai vafa kudaro vanhu vakarwara vakaendeswa kuchipatara vachisvika kuchipatara ndobva vafa. Imwe nzira inotyisa ndeyekuti munhu ari kuchipatara munhu asati afa uko kune munhu akatosakura pamba kuti ndiri kuitira kuti kana vanhu vaakuzouya kunhamo. Ko waziva seiko kuti munhu ari kufa? Ndediona chiwiri pinipo papa munhu akazouya ndobva avigwa mangwana vekuseni vakudzokera zvakare kuguva ikoko. Idzi dziri kupisa mazuva redzekuti vakunodzokera kuguva zvo ndokuona mutumba wembwa wakarara pamusoro peguva. Imbwa yachiona kuti vanhu vakusvika ndobva yasimuka zvayo ndobva yangoti yakumakunde jekesa musoro kadhisendi kashoma ndobva yanorara zvayo yakatarisa vanhu vachiita zvinhu zvavo paguva. Vanhu vachinosvika paguva ri kuona yatochera but yazonoguma pamatutu anoiswa pamusoro pabeka vakanga vaisawo matombo pakatangira matombo ndopa yakagumira zvakazoitika kumberi Zimbabwe ndo zvaita kuti tive nenyaya pano. Vanoda kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM munobatika seko papa Isabel. Ichokwadi mudi yeZimbabwe vanokachida kundibata munobata panhamba dzangu. Nhamba dzandiri kure vane kureketa pano Zimbabwe hadzina chipomerwa. Nhamba idzi hadzinyadzisi dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 nhamba idzi musabhipa tu musatemba padziri kungoti ndibhozve makutotsudzura. Kana une zvauri kufungira kuti uri kuda kwandiri zvandinoziva tanga utora popoindi nepepa. Kana wakutaura ndichiziva ndichishevedzera wakutonyora tisatema pafoni wese ndepi muri kuisaisedza aiwa ndiye vanhu vakawana tese toda kukwana nekupinda chikonzero chimuti ndechevanhu vese the whole nation on one session. Ichokwadi muri yeZimbabwe paka tapindira ndisati ndapinda mukoma kepato vanhu vakaona vari vakubvunza kuti kasongo kakabva kupi kakaridzwa nani. Akasongo muri yeZimbabwe kakaridzwa nemurume anonzi Timothy Mpoperi right now ari panyika yeku-UK. Ndokakarekoterwa kanhu aka ndokwari kakabata chimuti ariko ikoko but kana ari munyika yeZimbabwe anenge ari pano pa07 apa pabohera apa ndopaanenge ari achitsudzura kamuti kanziyo kanonzi KB naBosho pachimuti. Right. Muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba nekutsudzura. Rega ndingopinda muri yeZimbabwe ndichishevedza kuti paka chihota. Chakwa chihota chakamira sei? Nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe kwechihota yakamira sei izvezvi. Kune chitiko chakaitika chababa vakarwara kwenguva yakareba but baba varwara nguva yakareba vakazongorwara nguva dikiko zvinozvizvezvi kuratidza kuti panenge pakuita serious baba vachibva vashaika. Baba vafa kudaro muri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika ndeyekuti vanhu kana munhu achinge afa tinoziva kuti upenyu hwedu ndewekuchemana kusvikira mumwe wedu aendeswa kunzvimbo inoendeswa vakafa nekuti kana bhaibheri rinotaura kuti vakafa vakafa. Asi kana achinge afa nenyaya yekuti tine zvataiziva zvatairarama naye panext do vaikumbidzana munzvimbo maigarisana muchibatsirana kurarama uyezve kana iri hamba ine macontributions aitopawo kuvamwe kureva kuti munhu wese akasikwa panyika ari kurarama ari pavanhu ane chaanobatsira zvisina kuti akamboita mhondi akambobaka kuti akamboroya asi pane rimwe nguva yanonzi ngaabatsire. Ndokusaka nyika ichoti kunyange wakakanisa sei asi pamutemo unongotonga wakanangana naizvozvo right ndokubva mutumbi unotorwa wakuendeswa kumakuva. Tinozviziva kuti kana munhu achinge akuvigwa Zimbabwe vanhu makaungana mune nguva yekunzi Botvium munhu wese ngaone hama iyi tiperekedza naye kwenguva yekupedzisira chikonzero hatichamuona zvakare nyika yakuenda ndeimwe isiri yedu. Yes.
inzwai Zimbabwe, inzwai pachimote. Vanhu variko ikoko nguva idzodzo dzakaiswa nguva dzakasiyana, nguva dzemasabhuku dzekutaura, nguva dzevafoni dzekuparidza, nguva dzekutenda kwevanhu, asi yakakwana nguva yekunzi mutumbi waiswa mukati vana huyai muzokanda ivhu kana matombo kumusoro kwababa venyu, chikonzero ndima kanangana nokuperekedzana baba venyu. Daniel Oroshi will be for wakachwemba Fofo, rakiata. Zukuru wa sekuru Kule. ndodzika dzikene Amai. ndodzika dzikene Nyudza igejo. inzwa Zimbabwe, inzwa muri yeZimbabwe. Nguva yakatanga vana kuita zvinhu izvi, vana vakaenda patori nemwanasikana akaroorwa, patori nemukwasha, nokuti baba vaka ndingangoti 60 and above makore avo mukati mekufa kwavo, nokuti ndongwe vanga vararama panyika. Inzwa Zimbabwe, vana vakaenda nekufamba kwavo, ndokusvika ndokutaka kukanda mavhu vari mukati mekufamba kudavuka, anove amai muridzi wemurume akafa kana kuti mudzimai wemufi, anove ndiye muchemi mukuru. Daniel Oroshi will be for ndokufambawo nenzira yafamba nevana ivavo, ndokuendawo kumusoro ikoko, vakanobuditsa chipfeko chakaonekwa kuti chipfeko chemukati chakaiswa andingati matsito pamwe chete neropa, ndobva chakandwawo muguva ikoko, kwakanda vana kumusoro kwemufi ikoko, ndobva chakandwa muguva. Vanhu vakatarisana, hapana akataura, kusvika vanhu vawira nitofutsira here, ndifutire ndofafutsira, vachifutsira kudaro ndobva vangodzokera kumba. Vanhu vese vakanga varipo kusanganisira dzimwe hama dzepedyo dzakakoniwa kubvunza, amai ava ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe, amai ava munzvimbo yavanogara muprofita munzwi wedenga mukati meDaniel Oroshi, kuprofita nekunyengetera nekurapa vanhu mukati meDaniel Oroshi kuti zvigopinda mukati mengwambiti yekudenga. Vane sangano rawe. Vanotozikanwa vachibatsira vanhu, tisingazivi kuti vanoziva mukuru wesangano here, but pakubatsira nechiprofita vanoprofita. Vachipedza kudaro munhu achibva avigwa, vane umwe mwanakomana ari mukati menzvimbo iyi wandisingaziva kuti mwanakomana wavo here, muzukuru wavo here, kana kuti chichavo bhata ari mukati meukama. Ndobva vazotora magemenzi vakati mwanangu tora magemenzi awa, hatizivi kuti kupa mwana wemagemenzi havachadiwo kunamata here, nokuti nyaya iyi yabuda muvanhu. Okay, vakazviita izvo kubvisa magemenzi nokupaka mwanakomana uyu mushure mekungeka vaita zvavakaita pamushakabvu. After vaita zvinhu izvi pamushakabvu ndobva vazobvisa magemenzi, ndokunopa chi mwanakomana murume anoita zvichiprofita anotobatawo basa. Okay, saka izvezvi vanhu vari kungoti toita sei, tibvunze kuzvinorevei, hapana ari kuziva vakangomira. So vaunza nyaya vamwe veukama nevagari venzvimbo vari kuti hatichazivi, kusanganisira dzimwe hama, kuti kuviga kwatakaita munhu wemushure memwe taona zvinhu izvi takagona here, kana taifanira kuramba totanga taona kuti chichaiswa ichi, kukadai zoramba achiti ndini mukadzi wacho ndofanira kuisa chinhu ichi, taita sei? So vanhu varada kuziva kuti zviriko here kune dzimwe nzvimbo dzimwe dzenguva zviriko zvokuti kana murume akafa mukadzi anogona kuita zvinhu izvi achinokana muguva, but mukadzi mutorwaka. veukama pavakaenda paguva vaikandei muguva manga mune mutumbi wemushakabvu. Vana kune vamwe vanoti kana vachinge munhu mutumbi waiswa, vana vanonzi torai mavhu muchinomwa kanda muchitaura zvamunotaura. Nguva iyoyo ndonguva yakaitwa izvi. Good. Ipapo paikandwei muguva neveukama. Veukama vaikanda mavhu angari mufoshoro. Kana vanoshandisa mafoshoro ayo vanogona kutora foshoro voisa mavhu, iwe unosvika uchitora ivhu pai mufoshoro uchikandamo mugomba wobvako koya mumwe. Iyoyo nguva iyoyo iwe vakangosvika une chipfeko chavo changa chiri pai chachakabatwa mumaoko, ndobva chava chine matsito neropa zvichioneka, because padhuze munhu weseka ndobva chakandwa. Hapana akabvunza, munhu wese akangooma mate. So hama vada kuziva manje kuti zvinhu izvi dzimwe dzenguva tinogona kugara zvine zvimwe zvazvinokonzeresa. Okay, tibatsirewo Zimbabwe, takatya kubvunza nokuti zvinhu ukaona munhu achita simba kuti zvinhu vanhu vakawanda ane rimwe simba raainaro. Mumwe neumwe aingoti pamwe nhenga chabvunza, umwe chiti pamwe nhenga chabvunza, but vanhu vachitya. But right now vaakuvhunduka kuti zvaimborevei, hatine here zvatikakanganisira mufi kumurega takatarisa achiitirwa chinhu chiriwo chakadai. Uyezve mudzimai wake mukadzi ane simba riri kuita izvi mberi kwehama dzemurume, kana kuti ane simba rinodarika varume hama kumurume. mushure mekunge izvi zvaitika ndopavakazobvisa magemenzi. Yes, madzimai aya vatore kumba havo ndobva vangopa mumwe munhu vati munhu wakapa munhuyi munhurume vane ukama naye. pane ukama uripo. Okay, zvikanzi ndiwo kupfura magemenzi imboshandisa basa raMwari.
ko magemenzi anobviswa achipiwa mwe munhu here baba Isabel amene ipapo mkoba KB chiremba Simba dzakomanda ana baba ana baba magrasi Yes. ana baba Mateo nokuti magemenzi aya anonamatirwa kai anonamatirwa paunoenda unopfekedzwa pane zvaunofana kutoita tikapfekedzwa kasi tibatwa musoro isu ndizvozvo kunze izi takabatwa musoro isu saka ndokwanisira kumabvisa ndichimapa mwana wangu kana kuti sisi wangu kuti timbopfekawo naye baba Isabel Bishop Mjairo tiudzeiwo tibatsirei 19 minutes past 10 ndopafika nthawe pali manje 0713938538 kana 0789600748 zvava nenguva yakareba sei zvaitika hazvina 1 week izvi hazvina 1 week achitotopisa saka veukama vakatadza kubvunza murora vari kusvika baba pane meseji andinayo panapo iri kubva kuna ambassador Tinashe Gotora. Yes. Magemenzi akafanana nemukadzi achinjanwe. Okay. Bvunzai ndonamata zvemashuwa. Itai 4 kuti mashasha yese ambassador Tinashe Gotora. Tinotenda. Chimuti chakabatwa baba Isabel ndiri kuona ka Mr. Gotora vari pabudiriro 5A hanzi nai KB na Bozho pane chakataurwa nezuro chekwa gutu chemunhu asiri kuonekwa kubva chipiri last week kusvika nhasi Bozho hana kuzochipedza munokwanisa kuchitsudzura here icho kwa demodi ya Zimbabwe ndingoti inini kune nyaya yakaitika musi weTuesday last week ndika kunde vanhu vaibva kwa gutu kunonzi vachienda kunonzi kubhowera ku07 apa pakati apa pane mugano uripo wakaganura nzvimbo yekwa gutu nenzvimbo yebhowera okay. ne Rwizi vanhu ava vantu vakaondia about 7 to 8 kilometers kubva kunzvimbo yavo kuenda uchibva kwa gutu vachikrosa Rwizi kuenda kunzvimbo iri kubhowera kunova ndiko kune mabhazi anenge achibva kuHarare kuti uri padhuze than kunzvimbo yavo iyo okay. Saka ivo zvavakaita vakaenda kubhowera vachibva kwa gutu vakaenda panonzi pamadzimba shuro kana kuti pagiri ndo pavakaenda ipapo vakaenda kundotambira fertilizer yavo yanga iri mukati mekubva kupi mukati mebhasi ibva kuHarare vachibva vaenda ipapo vakanotambira pasi yavo zvechokwadi vachibva vaenda kunomwa doro vanga vari vanhu vangana vanga varipo 2 varume vaviri okay. vachibva vanomwa doro handitika panonzi pagorogodi ndo pavakasvika ipapo kuma7 manheru vachiita sei vachimwa doro varipo ipapo vamwa doro kudaro vakazosangana nomwe 1 akanga aripo panotovaziva akati vakomana zvamamwa doro kuma7 amanheru mvura sizoyanaya kudai so tifambe tese ndikuperekedzei ndinodzokera hangu kuRwizi chinoti Rwizi rakamira sei ndokubva vataka kufamba vakaenda ikoko vaperekedzana vanosvika paRwizi Rwizi rinonzi Nyazvidzi river pane pazambuko panonzi pagotona zambuko rinonzi gotona ipapo panoyambuka nevanhu asi Nyazvidzi ndiyo Rwizi andika vachibva tonoyambuka neipapo saka vasati vanosvika paRwizi vakambomira murodhi vachiita nyaya so paitika nyaya pane 1 aitaura neumwe 1 vaive 2 vakabva kwa gutu ne1 akaperekedza pane 1 pane 2 vakabva kwa gutu ainyanya kutaura ne1 ari kuvaperekedza kubva kupi kuvaperekedza kupi paRwizi saka umwe angasikatauri neumwe achibva ati nyaya dzenyu hadzisi kupera mundoona mberi ndakuenda achibva pomoka ndofafamba kuenda afamba kuenda vaipa vakazotevera ripoti vati handina kusiva paRwizi vari kuda kuRwizi vari kuda pazambuko paipeka hapana kana pari kuoneka Rwizi rwakazara adarika nepi ndobva adzokera uye akachama ngatidzokere ndobva adzokera ndokuenda kumba neuya uyo mangwana makuseni achibva tonoona zvakare vakaona paRwizi pakaita sei pakazara ndobva afondera mukadzi uyo kati udzemo kuti anatakona kuyambuka kweye akapinda nekupi zikanzi haana kusvika kuno nanhasi ako ndiye munhu kutaura kuti kwatita mhuri yeZimbabwe nanhasi haasati awanikwa ari kutsvagwa vanombotarisa zvimwe zvemadhemu zviri padhuze nokutevera Rwizi but haasati aonekwa saka vakutofunga kuti dzimwe dzenguva munhu paakadenda ega akanosvika ndobva simba rokuita sei rokuda kuyambuka paakakrosa akabvaturwa nemvura saka kumba ahako kumhiri kunoku ahako umwe uyo padaitaura navo anga asati atoyambuka vachimira kuti Rwizi riite sei ruserere saka 1 munhu asi kuonekwa fertilizer yange inani fertilizer yange yasara neuyu anga achitaura nemumwe wake uyu ndiye anga ari muridzi wefertilizer anga ari muridzi uyu asiri kuwanikwa anga atoperekedza munhu vane ukama here aiwa vanogara munzvimbo imwe chete village rimwe chete ishamwari neshamwari ya zvakaoma saka havasizivikana kuti ari kuwa asati aoneka tiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti kubva nezuro kusvika nhasi atagamuchira mashoko murume uyu akawanikwa here kana kuti ari sei uyezve chirongwa chekumutsvaga chapapi so vaibva kwagutu vachienda kubhowera kunotora fertilizer yanga ibva kuHarare ndokune bus stop
ya tibatsireika kwa gutu bhohera kana muchiziva nyaya Yeah. iyi tiudze tipeika update zvakamira sei. 9 minutes to 11 ndopafika nthawe pale manje tsudzurani chinango icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba muri yezimbabwe ndine nyaya yakatika mukati menzvimbo yekuchegutu ine mwanasikana ane 16 years aida kuroorwa murume akavimbisa kuzoroora mwana uyu but paka vakaungana vachinzi mangwana vaitizoungana seukama mangwana tigadzire kuti mukasha ari kusvika panapa tichazoronga zvinhu zvedu sei zvichamira sei mapepa nemabhuku achinyorwa kuti kana mukasha achinge asvika akubvisa mari zvakamira sei but pane one akataura mashoko ekuti iye mwana wedu ari kuroorwa ndeupi ndobva taurwa nezita svikanzi garazviya ane makore mangani ndokuoni kuti makore ake 16 years achibva taura akati inini shoko rekuti mwana aroorwe ndinorifarira ndinorida ende zvinosimbisa rudzi rwedu kuti vana tete nemana mai makaranga vana kusvika vaenda mudzimba nokuti zvinonyadzisa kuti mwana akakura ari mumaoko mavabereki anonoka achifamba mabhawa anoita varume achisiya achigara musango asi kana vana varoorwa zvinoreva kuti izvo takashanda takaita basa uyezve kunobva mwana uyu kune vanhu zvinosimbisa rudzi rwedu asi pane nyaya ndiri kuona panapa inozopindirwa nemutemo wenyika inoita kuti chipedza kugara panapa vamwe vedu mangwana nomugona mukarupa michere nokuda kwemutemo vasungwa amangiwa kana mukarodza mwana ari under 18 years aroora wacho nearodza wacho pamutemo tinonzi tese tiri vasungwa tinosungwa tine mhosva saka handizivi kuti moshandisa nzira ipi maregerei mautana nemukuwasha kuroora hakurambidzwi asi ozvichengetera mukadzi wake kana nguva yakwana ozotora mukadzi wake vamwe vataka kupikisana zvinoita here kuti munhu abvise mari yake munenge matodzinga mukuwasha kweiyo nyaya zobva kupi vanhu mune majelasi vanhu vachibva vabva ipapo vachibva vaenda kudzimba dzavo vaenda kudzimba dzavo mwana anoita 2 days mwana mangwana achibva tomuka murume wakuenda pasaiti anombotora mashoko asinganzwike anoita senge munhu akuroora nenjere anombotora mazita evanhu vakafa yeendayo kuzotorwa nanhengi waari kutaura iyeye umwe akatofa mukuru kwaari asati azvarwa asi iye ari kutaura nezita ndiri kumuona akapfeka zvakati uyu ari kuuya nanhenge vamwe vari kutaura haazikanwa saka ndingatishedze mubatsiri ndiri kuzviziva naamai vemwana vachitaura chiti izvo ndakanzwa mashoko akataurika pano nezvakataurika pano pane vanhu vakarwadzwa nekuroora kwemwana wangu zvingangoita here but vaitaura vaine zivo nechokwadi chekuti vari kunanga munhu akanga ataura kuti mwana uyu haana kodzero yekuwanikwa chikonzero ane marikore ari pasi nekuda kwemutemo wenyika hazvitenderi kuti tinosungwa right pakataurwa mashoko aya ekuti mwanasikana wamuda kurodza uyu mwana mudiki haana mvumo yekuti aroorwe akazoroorwa here aiwa haana kuroorwa hapana mazuva asati mukuwasha tiori nedheti raakaunza okay rekuti mukuwasha da kuzouroora ukama vakagara pasi vakaungana uyai seukama tizive kuti pamushaya mukuwasha vachange vachimira vakadai ndevapi vachamira vakadai ndevapi vanopinda mbane vakuwasha ndevapi vachanyora bhuku sekitari ndevapi handiti kugara pasi seukama kuti vawirirana but pane hwana akazobuda but hwana akabuda uyu mukoma weimwe imba asi vari vefamily vanogara zvirongwa zvimwe chete so akatorwa sekuti iye ane jealous rekuti mwana wimwe hama yake yakuwanikwa pasina mazuva mwana akurohwa nezvinhu zvikanzi aiwa ngatishedze mubatsiri ende mubatsiri uyu mwana anwa ndiye mukwasha akabva atoudzwa kuti kuri kumukadzi vari kurwara zvinoitika achibva atotumirawo mari yekuti vatsvage munhu anobatsira pachibva pasvika munhu akasvika panzvimbo achibva shevedzera kuti zvandiri kuona panapa ndiri kukumbira vanhu vese vakaungana pano musi wamagara pano muchiti muda kuronga kugadzirira mukwasha ari kuuya ngavauye pano chinova chinhu chakatanga kumhanya kuna amai nababa vemwana kuti zvechokwadi pane munhu ule vanhu vachibva vaungana kudaro mhuri yezimbabwe varipo ipapo ndokuungana amai vemurume ane mwana ari kuroorwa vanga varipowo pamba ipapo asi mai ava vakura vanorarama nekusaona nokuda kwemakore haiwa vafamba kana ndisingakanganise vane 97 years dzokuberekwa wow pa97 years dzokuberekwa mwanasikana uyu akuroorwa nhasi uyu kudzidza kwake kwakaita kushoma mushure mekuti amai ava mbuya ava vane 97 years vanga vachingogara pamba pavo nemurume wavo murume wavo achibva afa kudaro mwanasikana uyu ari kuroorwa nhasi uyu ndiye akanzi ende unogara nambuya so mbuya vanga vasingakwanisi kuenda kuchimbuzi kana kuita sei mwanasikana uyu ndiye aita zvese muzukuru uyu achienda kunorasira chimbuzi achivagesa mba achiita sei so mbuya ava ndo vanga vane dambudziko panyaya iyi yekunzi mwana uyu haana chaanokwanisa kuita kubva pano kana kuenda kumwe kunhu ndisati ndafa kana ini ndafa ndo panokwanisa kuita zvimwe zvinhu vanga vazvitaura here haana kuzvitaura apo ikodzero yemwana kuti aende ikodzero yemwana kuti aende kuskuru andirika right ende mwana aiti dzimwe dzenguva achitoenda kuchikoro dzimwe dzenguva aita unonyora pabhuku pabhodhi aingoti handichaoni so pauya mubatsiri vanhu vanosenge vaungana vanhu vachibva vaungana
zvikanzi zviri panapa ndiri kuona panapa kutori nevanhu vakabata varoyi kudhara vatori nepfungwa dzavo. Handidi kuratidzwa vabereki vevana kuti ndevapi, nokuti ndafonerwa mukanditumira mari yekuti ndiuye, ndikazotorwa vanhu vazonditora vanhu vechidiki havana kodzero kuti mwana ari kuroorwa. Musati mandiratidza, ndoda kuti vakuru vese muungane apa. Imimi amai, imimi mune muroyi wenyu. Amai vapi vari kubvunzwa? Amai vemwanasikana. Okay. Zvikanzi imimi handisati ndaziva kuti ndimani, but ipapa ndikati imimi izvo zvinongedzerai munhu wamuri kufungidzira kuti ndiye ari kuita zvinhu izvi, matove naye. Ndokutanga kuchema zvikanzi chokwadi, nokuti kubva pakutanga tichironga pano ndiyadaro zvikanzi haasiriye munhu wamuri kufungira haasiriye. Asi zvatinda kuita panapa ndezvekuti handidi inini kunongedza munhu. Mutemo wenyika yedu unoramba izvozvo. Yes, imhosva. Patichakuratidzai munhu uyu, kana kuti pamuchaona munhu uyu muchatya nokuvhunduka kuti izvi akazviita sei, nokuti munhu iyeye ane zvakawanda zvaasingagoni kuba kuita kurarama kwake nokuda kwezvaari. Zvikanzi right, mwana uyu ari kushandiswa haatoendi kure, but ane hembe yake yakatorwa. Hembe iyi matorerwo ayakaitwa ndeyekuti iye pachake akanzi izvo hembe dzako baba vako namai vako havazivi kuti uri mwana musikana atokura iwe. Unofanira kutotengerwa hembe dzemukati kunyangwe paevery week. Okay. Asi ini ndine simba rekuudza vabereki vako izvozvo, ndipe zvipfeko zvako, ndoda kunzwa zvazviri. But mwanasikana uyu amhine kuti akatoreka matorero api, matauriro ake, semunhu anga nesimba rekuti kana gogo vakataura izvi kuna baba vangu namai vangu, inini ndinoitirwa chikonzero, ivo ndaamai vavo. Ndizvozvo ndobva vanzi piwa ndikutaka kubata one by one. Ipapo paakavapa zvinhu izvi, iye akabva buda achienda kuchikoro achibva kuti vachidzoka pandabata ndatonzwa kuti zvipfeko zvako hazvina kumira mushe. Pane wani chakabviswa, wani ichocho ndatanga kushandiswa nambuya iyi, but havaone. So mwana uyu ane zuva raakaenda kuchikoro, raakatekwa kuseka kuchikoro, mushure mekuti achifamba aitoonekwa kuti mwanasikana angatoende panguva yake, but anga asingaone nokuti hembe yake kumashure yaitaura kuti pane zvinoitika pamusikana. Okay. Kusvika azotirwa nemamwe matiye chikadzi vakamupa sambi vakati enda komba, ndokubva aenda komba. Ende iye aiti upenyu hwake anga asingatomboendi ikoko, zvakangotengera ari kupi? Ari kuchikoro. Ezvo ndo paanga atogadzirwa ipapo. Achibva anzi right, zvandoda kuita panapa inini ndoda kuita nyaya yekuti panapa zvandichaita panapa pane munhu anofanira kuratidza iye kuti ndiari kuita zvinhu izvi. Nditorere mvura, tora hari iri mota mangu, mvura irimo imomo. Ndoda mwana mudiki wamunofungidzira musikana ari panapa, wamunoziva kuti imimi kana makamutarisa haasati akuziva chinonzi murume. Right. Kana chiti kuziva murume muri kuzvinzwisa, wamunokufungidzira seyanai naye. Zvikanzi kana mataura izvozvo, totoda kana mwana ari kugrade 5 ndobva katorwa mumwana, but mwana akazotorwa pavana vanga vari pambapa hapana anga aripo, akatorwa kunext door. Vamwe mai vakanga varipo ipapo vachibva vati mwana wangu inini, kana zviri zvekungoti moda kuti abate mvura chete ndo pandoda kuti agumira, kana kune zvimwe zvamoda kuti aite kwete. Zvikanzi ava ngaabate chete mvura, kana kuti iyeye mwana iyeye ngaadire vanhu iyo mvura, ndokudirwa vanhu mvura mukoma kepe. Vachikodirwa mbuya veve tuku dhimoni rabuda. Avo vakufamba nedumbu kuenda mumba mavo. So mumba umu manga muine dhamu ririmo ranga rakaiswa munga sedura, kuti kuna dura rachibage, saka pambapa pane dura, but dura riripo rakaiswa chibage. Munga vanorima shoma, yakabva yaiswa mudhamu ndokubva yaiswa mumba. Zvikanzi bvisai zvese zviromo, mukoma KB dhamu, kuona dhamu rine munga nehudiki hwayo yakataka kubviswa. Pasi nepasi pekupedzesera ndo panga paine hari iyoyo yakavharwa, yaitori nemuvharo unenge plate, but mukati mehari iyoyo ndo manga muine hembe yemwana uyu, chipfeko chiya neropa zvakanga zvirimo. Zvikanzi vakunopedza, mbuya achibva chivedzera mashure kuti handidi munhu anobata hari iyoyo, regai nditore hari yangu ndega. Munotora sei? Hamuoni dhamu iri rakadzika. Zvikanzi mukabata hari iyoyo munokuvara. Isi beta nditore hari iyoyo ndega ndopopora zvandaida kuita, mwana wemwana wangu aroorwe, mwana wangu akure. Zvikanzi batai hari. Mukoma kepi mbuya vakasimuka vakamira vakafamba kupinda mumba, vakatora hari, vatora hari ndobva vaisvipira mate mukati ndobva vaipwanyira pasi. Vachipedza kudaro zvikanzi uyai mundibate mundiendese pane vamwe. Avachaona
mushure mekuita zvese izvi zvese zvikufamba kubva panze kupinda mumba kunotora hari mudhamu kuishipira mate ndokuiputsira pasi vachingopedza kuishipira pasi zvanzi ndibatsirewo ndiende pane vamwe avachaona zvikanzi right makagara panapa mitiutsei kufunga kwenyu nyaya yange ichiitika pamwana ndeipi zvikanzi no ngauye panapa muzukuru wangu ndoda kupinda naye mumba ndobva wapinda naye mumba zvikanzi handidi munhu wechitatu mubatsiri akati kwete azviite ndobva kwazopinda amai nini munin'ina waamai ava ndobva wapinda imomo so kwanzi vaingomubata muviri wese asi mubatsiri akatenda akati no regai vamubate ndobva mubata achibuda imomo mwana kutoti kwanzi ndakandichinzwa muviri wangu uchirema mashodhasi esaya achirema chida seke ndakabatwa but kubva kubata wasikwanaitiona mbuya kauka ndikozvirese ndobva kwashedzwa veukama zvikanzi uyai pano zvikanzi but amai ava vanga vachirarama nemishonga yavo vachida kuona panogumira mwana simba rakashandisa kashandisa remwana panapa muite 3 days pasina rofo nokuda kwezvamaita izvi amai vanotofa panguda 2 days rizuva rechi2 amai vachibvafa gogo vachibva tofa nematambudziko so murume akazoshedzwa aida kuroora mwana uyu ndokubva audzwa kuti ndo nyaya iripo but ndiri kutenda mukoma kb murume achiudzwa nyaya iyi akabva toti no inini pachangu ndakazvitsvaga ndikaziva kuti mukadzi wangu ane makore mangani but ndaifunga kuti kana chinge tora mukadzi wangu ine ndikaenda naye kumba sezvo tiri vanhu vari kuwirirana hapana chinozobuda nekuti chinozowanzokonzera kazhinji kuti pazobuda kuti pane munhu ari kudzvinyirira mumwe kana kuti ari kushungurudza mumwe wacho wandie ndakatora ndiye ndingakwanisa kuti no ini ndiri kushungurudzwa ndakazotsvaga kuti seuchishungurudzwa woona makore ari pasi ndaifunga sekuwirirana kwedu apa bude nyaya iyi asi zvamataura ndinozvitenda ndinogona kumirira mukadzi wangu kuti akure asi handicharoori mari yese ndaakubvisa chimwe chikamu chemari yekuratidza kuti ndabatsira mudzimai wangu ndobva abvisa 2400 years so mari asina kuzotera kuti yangada kutopisa yese imari nokuti yaakati ndakubatsira mukadzi akabva abvisa 2400 years right mubatsiri abatsira kudaro gogo vashaya mwana uyu akukwanisa kuenda kuchikoro sezvo angane dambudziko kuti akaenda kuchikoro aita dambudziko rekusaona ikwanisa kuenda kuchikoro ndaiti kwanzi ndairemerwa dzimwe dzenguva ndaiti ndikataka kunzwa kuremerwa sereti ndotozeka kuti pandinopepuka ndinoona vanhu vakaungana kuratidza kuti pane zvangaita ndakadirwa mvura ndakaita sei saka iko zvinozvi kana ndisingakanganise maybe takutopinda mu2 weeks zvaitika mbuya vavigwa saka toda kunzwa kuti iko zvinozvi pane zvimwe ndofunga kana ndisingakanganise vabereki vakateerera zvekuti iko zvinozvi chikamu chaminacho mapapi handeipa kunoviga gogo papa kwanzi vanhu vangu 2 minutes nyoka 2 minutes nyoka vanhu vati no inini mubatsiri inini zvandakaviga ndezvekubatsira mwana asi gogo chandiroziva ndechekuti aiwa vaenda nemwana uyu muchigara zvakanaka so tisingazive kwezvinozvi pane zvimwe zvichadzoka here kana kuti kwete uyezve kana kuti mukomana uyu ndiye aityirwa nevanhu kunzi dzimwe dzenguva anogona kuzodzoka achinda kutora mukadzi wangu kana kuti iye mwana anozonyadzisa vabereki kuti akabvisirwa mari yekunzi uri mukadzi wemunhu ozoonekwa zvakara nechi anomwe murume kuchegutu ndepapi chaipo kunonzi iko ku9 kunonzi kunyabhangwe chegutu nyabhangwe machinzwa chekuchegutu nyabhangwe nzvimbo iyi yandiri kutaura iyi yakamboitika zvakare nzvimbo yakamboitika nyaya yekutsva kwedzimba but izvezvi ndichiri kuchegutu ikokoka hakusi kunyabhangwe kuri kutsva dzimba izvezvi paprazi panonzi pabit ndo pane dambudziko izvo mukoma kb kana ndisingakanganise pandakapedzesera ndine 4 days panga patsva imba dzinokona kuita idzo 11 dziri kungopfuta moto kwaita tumoto tokuti kwanzizo munoona hutsi mumba aiwa ngandu dzichitotsva izvezvi vari kwabhiti kusanganisira kunyabhangwe panyaya ndiri kutaura ngatifambidzane izvezvi izvezvi kuti kusora zuro dzanga dziri imba 11 kuti nhasi dzaangana ende ukatanga uchadzimiki wakutopfuta baba Isabel moto uri kubva pai hapana ri kuziva kuti moto uri kubva papi dzimba idzi iprasi ikomboni fire brigade yakasedzwa iyo apasai pachizwa fire brigade ende ivo vanga vachitaura nyaya yekuti dai tawana mubatsiri nokuti dzimba idzi imba diki tumahati tuya tokungoti kakangoti moto through 10 minutes hapaisina imba yapera property yese iri mumba zvinenge zviri mumba imomo zvatakwa kuvadii kutaura even nevakuru venzvimbo fire brigade yegarire padhuze mukoma kepen ndofunga tichataura nemumwe munhu tikakwanisa kuti titaure kana kubata mumwe mukuru aripo apinde pamhepo akwanise kutaura iye kuti nemhaka yei vasiri kuenda kana kufire brigade kuti imba dzapera kutsva dziri panzvimbo
Zvakamboitika zvakare kubhindura. Ehe, matsviro aita dzimba dzekubhindura ndo matsviro ari kuita dzimba dziri papurazi papiti. Vari kufunga here kuti pane chiripo chiri kukonzera kakuti dzimba dzitsve? Ndo zvavari kufungira. Vakutofunga vakambotanga chifungo pane munhu ari kuganga ari kupisa dzimba kana kuti iko zvinozofunga kuti pamwe chivanhu pane munhu ane mushonga iri kuitika zvinhu izvi. But dzimba dzachona ikatsva pana panhasi kusora mangwana kuna kujamba yoenda pamwe. Mangwana yodzoka pa next payika muziva kutanga dzichingotsa zvakasiyana. Pane dzimba 2 panotsva dzimba 1. Pane dzimba 2 dzimwe nguva pachita dzimba 2. Asi iri nzvimbo imwe chete komboni imwe chete panonzi pabiti. 0713938538 0713938538 manzwa chepachegutu right Nyabangwe. Yes. Tibatsirei vateereri munoti kudiniko? Pane anonzani ari kwa Mutare muteereri so. Okay. Concept tafadzo chokururama. Cosmas patandizive senemu yake. Okay. Cosmas Mukokeri. Mukokeri Ari kwa Mutare. Cosmas uri kupi? Cosmas Mukokeri. Aiwa ndo kudharaka. Ndo vati dzvechimuti ya. Ndizozo. Ndo group yana Dorcas na Ruth Magwazi zviyera zvacho. Ungapi Cosmas Mukokeri? Ana Owen Mapope. Yes. Owen Mapope. Baba Isabeuka kana zvisati zvasvika mumuri mako. Kana zvisati zvakubata. Unofunga kuti zvinhu zvazviko. Vanhu vashupika. Vanhu vanetseka. Hai. Okay, regati zonzwa patingabate hane. Parliament inofanaka kupindura nyaya iyi. Nokuda kwekuti anti-parliament ndiyo inoenda munzvimbo. Ichinzwa kuti mutemo wakadai uda kugadzirwa. Poitwa zvinoitwa. Wozodzokera. Wozoita sei, wozodraft, wozoenda kuna president. Wozosaina. Tingabate ani kuitira kuti tinzwe kuti zvinogoneka here kunyaya dzevarume. Izvezvi chakanakira nepfenyuro. Taura kwamuri kuita izvezvi. Vari kutozinzwa, vanotoziva kuti munhu anofanira kubatwa ndianika. Vanogona kutotibata pana kuti kuti tangirai kwakati. Ndo vanoziva izvi. Izvezvi titori nenyaya yemurume asiri kusvika pamba pake. Mushure mekurwara kwemwana akazvitakura asungirwa. Pana paruwa apa. Mwana asungirwa. Asungirwa kudaro. Izvo baba ndo vari kushusha mwana. Mwana asungirwa. Pamba pakunetsa. Mwana kuti aende kunopona. Nhumbu inongorwadza. Iko zvinozva kutopinda kwanza kutopinda kana mu 11 month. Vaenda kunobatsirwa. Mukadzi ndiye ashevedza mubatsiri pamba. Murume ari kubaza. Amene kuti murume azviziva sei kubaza kuti kumba kwauya munhu. Kuti driver motokari kuyepamba kuti apinda pano njena achiri kugedha asati aziva vanhu vari mumba. Ndiani munhu apinda panapa because pane zviri kundiudza kuti pamba panapa pane munhu apinda. Zvinotaura ka. Munhu ngaabuda ari panapa. Munhu akubudiswa. Kwakuchikika bhutsu mubatsiri auya pamba. Ndokubva anzi bhutsu yawandikika. Iwe uri kuenda kubaza. Uchienda kubaza, uchagara kubaza, pamba pako upinde. Haasi kupinda pamba izvezvi. Pari kuitika sei? Anzi kusvika wataura kuti wakaitei mwana. So izvozvo mwana abatsirwa here? Mwana atonzi ndinokupa 3 days. Ndakupa 3 days. Kana usina zvawataura pamusoro pemwana, ini ndichabatsira mwana. Ndabatsira mwana. Uchabhadhara nini kundirwisa? Nezvo ndichabvisa pamwana. Mwana una zvauchamuita. Sei murume ari kutadza kupinda pamba pake? Amene chichimweza akasvika kugedha novovora udzokera. Saka ari kukhala kuponi. Kugara mota. Unatikati kuruwa timu rine murume ari kupaka mota pagedhi. Anozopiwa hembe dzekupfeka kuseni nemukadzi. Tibate ruwa chinenge chakabata chimusi. Apatuze paruwa apa. Tibate tiudze kuti munoiziva here nyaya. Pane mwana akazvitakura akauya kuzosungirwa angasingagari ipapo nguva yese airatidza kuti kuri ari kumurume but akasungirwa izvezvi. Okay, ruwa tibatei please pa 0713938538 pabodzi na 0789600748. Papa, yes baba. Rega ndingotora mukana kuti kwa Mutare tichazokubatai. Kwa Mutare panzvimbo ine mamainapo ine munhu angachipinda pasi vakomana kunochera kumba. Ndobva apinda mukomana pasi. Vakuda kuti basa rekunochera matombo. Ndobva abatwa kumaziso. Paakanzwa kuti abatwa kumaziso, akatonzwa kuti ndabatwa kumaziso but ruoko rwandibata Arusire munhu. Ndero kamwana kadiki. Kachecheka ndibata aka. Ndobva abuda. Ndobva aenda kuchecha. Akati ndozvaitika zvikanzi pakaipa pamaini po pana akabata kudai so ndobva adzoka. Ndobva audza muri zvikanzi wakangwarisa. Waenderei kuchecha. Pakangodzi wakangwarisa. Vanhu vakunopinda mukati vakusangana negudo. Kana makaona pachannel andazoitaura katsoko kaikaya kari pasi kari mugoti kapesa kari kachingobata matombo amuna kana chikafu but kari ngobata matombo vanhu vachiri kuchera here. Aiwa ndero lopinda mama mune ngomana
ndala mapinda muna mkomana tiri kuda kagoridhe senyika kaisi but kari kubata kari mukati maredu ezigi inobhekwa negoridhe karimo kari kubata pa izvozvo but akatozoudzwa kuchiti kuti enda unoudza vanhu vese vari papo kuti asangana netsoko iri asauraya tsoko iyi nokuti mukangouraya tsoko iyi uyo akabatwa kumaziso ari kufawo amaiwe kumuridzi wemaini kwanza akangoudza mukomana kuti wakangwarisa wakaenere kuchechi but achiri pabasa aripo but hapasi kubuda chinhu makomba akatenderedza ipapo yese asi kubuda chinhu ya pashata izvi zvinoda kumbogezwa kumbosukwa kumbowaswa nefast clean washing powder. Baba Isabel pane message yabva kukadoma pano avaiwe okay ndianiko nditawanda chirema ari pakadoma tinotenda kuri sekukadoma nhasi Cotton Research Institute weValley rimuka hanzi kana ukaitwa uri mutemo wekuti varoyi vabatwe nemhosva yokuroya vanhu vanochengeta kumajeri ZPCS vanokwanisire kugara nemuroyi unoziva kuti uyu akaroya anditika apedza hama dzake abatwa nemhosva atongerwa 5 years hanzi kustokisi. So vanhu vanochengeta vasungwa vanokwanisire kuchengeta munhu wanoziva kuti uyu muroyi apedza hama dzake. Mubvunzo kana ukanzi mutemo anomuchengeta sei aitoziva kuti uyu aveno anopisa Zimbabwe 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedwe. Alright paita munango network yacho okay paita munango National FM. Hello Katemba na Bozo zviri sei kwa mkoma wangu muri kutaura na Mr Intelligence Calvin Zvo pachingoma fama tibate pachingoma tibatsire tinzwe pane dzatatsudzura idzi uyo mfenze kukadomo magadhijeresa dzinenge dzatong'anga kana kuti muriro yacho achengeteke unogona kungomuka sipo ka unogona kumuka sipo saka panofanira hafu yemagadhijeresa yaita nehafu yeng'anga 30 minutes after wobva dzoko munhu achimhara night shift paipe wanenge wakutorowa pasi waroyi alaiwe uraitika nyumba yes ndakabvunzira ngomabvunzo kuti ambuyawo wekunze kwekukanda shashiko munhingiri muguva chatine chiropa vaya uyu munhu akafa akaita postmortem ero haana kuitwa postmortem saka hutori humboka hwakaregerera huchikandiwa muguva wakanyarara zvawakati wawawa kuti kudaro here pamwe utori umbo wakatohwadza umbo imimi mutosiya zvakadaro mochika kubvunza muchaziva sei kuti munhu wenyu akafa nei murume akashaya nei Baba Isabel murume angatosvika kubva 2021 achitorwara achingorwara angachirwara murume kamuka kurwara anga achirwara but panoda kuongororwa kuti kurwara kwacho chii chaiitika bhoza mukangorasika chipfeko kachine ropa musikaziti ropa racho rabva papi paito dambudziko rakatoitauriwawa saka uri kuti kudini kuhama dzemushakabvu tinongoti zvimwe zvinhu hazvingodiwo kuitaka kupusa so bhozi muri kutoona zvinhu zvichitoitika moramba makanyarara pamwe muroora anotyisa kauyu kanyemba kanyemba yes kanyemba ini ndindega ndogona kungomubvunza dai ndange ndaimubvunza kuti muri kuitei apo inini zvangu ka rege nditaure chokwadi hama idzo dzakatoregerera munhu wavo wakatoregerera tiri kunyeperana chokwadi regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini orit ndikukumbira kakubvunza mukoma Bhozo pane chemudzimai uya ane mwana wake ukuzoti aibvisika pamuviri muroora ambuya otanga kurohwa nekacheche kachipoko iyeye futi muroora akazoshayika futi very sorry amaiwe akazoshayika futi ndichida kutoti ndifambire nyaya muroora wacho akashayika futi saka ndisingaziveko zvino zvepa richafamba regai vamboti senge vanhu vatidzikamei pakuchema tozonza kuti yapapi orit haiwa maita basa timu mashasha nokuti timu mashasha mamuka sei Boss London British chingaipe Victor Katia Shekmin Matono tinashe Godra designer discuss kwededza marowa regai Samiro Gwayana tichana shumba makwere kopula wayo mudara wangu Steven Siyabua tisikakangani washandi wese pachingoma famu
na eso wangu Musa Promero ndoda kuti munidedzero ka Boss London British katatu mubva mawapa fando dza AK47 wepa Nginoya bautara mai manje wepa Epworth Boss London British Chingaipe Boss London British Chingaipe Boss London British Chingaipe po rikiti vo tinotenda waita basa ndi Kelvin Zwauka pachingoma famba pachingongoma toda kutsvaga mutauriri weparamende wekuparliament auye kunoku titi vanhu vari kuti kopadi kuiswa mutemo unobata varoi night shift tinzwe kuti night shifters zvitsero zvimbobira kubhururuka baba Isabel muchiri kuziva here kuti pane imba isiri kuwanikwa ichi kuhwange zviya kuhwangeka Vic Falls yakadisappear iye Victoria Falls aiwa yandikaita ndiye munda ririka yekuhwange imba namanje isinga pangori neground chete yakaenda nemuridzi wayo Zimbabwe regai pari zvino timbopinda muchitoro in the edition yaICC Men's Cricket Under 19 World Cup imweyo iri kubvinirwa kankati mwa dziko raZimbabwe pabodzi na Namibia kuchoka ntsiku ya 15 January kufika 6 February 2026 nezuro pane mitambo yakatambwa 29th match New Zealand Under 19 versus Pakistan Under 19 yes kuHarare Sports Club Pakistan Under 19 ikawina ne8 wickets kuzoti 30th match wakatambirwa ku Queen Sports Club koBulawayo India Under 19 versus Zimbabwe Under 19 India Under 19 ikawina ne204 runs ndio maperero akaita kamitambo yakatambwa nezuro nasi Wednesday 28 January 2026 kune wani mutambo uchatambirwa kamu Harare Sports Club Harare Zimbabwe Australia Under 19 versus West Indies Under 19 mutambo watanga kanenguva za 9:30 machibese vakasununguka manyai pa Harare Sports Club munosapota kazvikwata zviriko Australia versus West Indies Under 19 ICC Men's Under 19 Cricket World Cup iri kuitwa co-host neZimbabwe pamwecheteka neNamibia mitambo yakatanga musi wa 15 January ichapera ka 6 February 2026 paita munango pantedu baba Isabel lekezani kati awiri atatu anditandiza tikanati katabva mafara kuchokera ka ku Net 1 pabodzi na H Solutions paita mumwe parunhare baba Isabel Halo Kanyemba mamuka seko mkoma wangu tamuka mushe ndiri pakaugari apo ndimofela kupi pakaugari apo iri kupi kaugari kaugari iri kuseruko kupi mofu mofu ya mkono nai mofu sorry network phone zvakana kanititaura tese nai mofu ya mukono kuti atusi tumari kana pamwe network paita munango panterwe hello mamuka sei mamuka sei mkuma KB tamuka tiri kutaura nani ari kupi Amidi Jibaya kana AK47 AK47 uri kupiko pakomboni yatsva uko kuEpworth zibatsira itinzwe ndinoona kuti apa nyaya iripo ka vanhu vakaita zvavakaisa vane zvavakaida kuzama kuda kuvhara pamufi apa pane zvavanenge vakaita pamufi kuti mudzimai wacho pane zvaida kuvhara pamufi pane zvaakaita pamufi ipapo okay anenge ari kuda kuisa mhiko dzake ipapo kuti asapuka munhu alright saka veukama sei vakaramba vakanyarara veukama sei vasina kubvunza vanenge vane connection pamwe nevamwe wachona saka vasina kubvunza but ndiwo vaunza nyaya yaka kuNational FM kungounza avo vaunza asi but vanenge vanoziva zvakaitika ipapo kuti vanoziva zvakaitika vanozviziva sei vasina kuda kubvunza amen okay rega tinzwa pane zvimwe zvinoda kubvunza ubhozhongora ndoka pane nyaya dzekumashure dzakataura dzakangosara dzakangohenga pane murume wekuchinhoi wekuwanikwa ane tsono mumusoro uyayo yes kuri kuti mombe 36 nen'anga yekumozambiki mai muri kuiziva yes
takaidavira iyoyo takaidavira ndongosida kutenda chiti yapindirwa nevakuru veukama vachiti ngaimbomira kuenda pamhepo nekuti vane zvaurida kuwirana nokuti vamwe vacho ndive rudzi rwemambo. Alright, kozoita yamai ndisi ndikwamutoko here kati kwakazangarare. Yamai pane murume akaorora mukadzi angani mwana wake mukomana. Kozoita mukadzi angani wake womwana mukomana. Saka murume anga achishanda kuda kuno kuHarare. Ndobva azoti nhasi iFriday regai ndimboenda kumusha ndimbonoona mumhuri. Asvika kumusha kwaya ndobva asingosangana mukadzi akarara nemwana wake mukomana wakaita nemurume uya. Ngapatsvagwe hama inogwanisa kuti baba vane mwana wamukomana ndobva vaita mapofu vese. Kazi panofanira kutsvaga munhu imwewo kama anokwanisa kunotingidzira tsvina yaamai. Handizoti yakafamba senyaya iyoyo. No, hatina kuzopiwa kuti yakafamba sei, asi chandoziva ndechekuti yakaenda kwamambo. Haina handipi pachimuti nyange zvikaita sei ndinozoenda kubasa ndatomboteerera chimuti chapera. AK47 ingomutsa vaviri tinzwe. Ndoda kumutsa sekuru vangu vanoziva vachibaya kumasvingo kwachivi uko mandamabwe. Ozoningira vamwe vese vandakadzidza navo form 4 ye1997. Ozoti ali muchibaya ari kukwekwa nemudzimai wake nemhuri yake vese nevamwe vese vanondiziva. Tinotenda. Maita basa. Yes. Mokoti hazira AK47 ndiriko ndiri mupenyu. Tenga AK47. All right. Imba zifaye uko. Tinotenda maita basa. AK47 0771 647 095. Boss Motorspace for reliable genuine parts. Lekezani kati takuleka atetekeri awiri atatu then tozopindaka muchirongwa uyeka patinokwanisa kakutengesa ne premier bet. Beja magreen uwine magreen. Paita munango pantedwe 0713938538 pabodzi na 0789 600748. Zimbabwe, hello. Imi mamkase. Tamuka du mamkase yu. Tamuka kuri sei kuredi. Aiwa kuredio kuri right nemi koko muri right. Aiwa tangu kuri bo. Ndiyama inosa. Ndindi. Kokuita hunu. Nyaya varo iri kubata bata kana unombodzikama kuti pamwe hurumende ingatinzwe. Mainosa. Kana tichiti susu kuba imhosva nokuti panobiwa tinenge tichitsvaga kuti ndiani abata apa mafingerprints handiti. Ndakava zvinhu kuba imhosva. Saka muroyi munozomubata sei? Kasi manje mutemo wari kuti abvumire kuti mune varoyi kuti havasati varoyi. Ndikambori muroyi akadonhaka. Vanhu vanotanga kuziva kuti chingatiise ipi pamutemo. Network yenyu iri very bad amakenosta. Asi ndikukuzubai. Okay, fambai mbichana. Ndafamba futi. Makundinzwa. Zvanani. Asi ndikukuzwa loud and clear. Right, tibatsira itinzwe. Ngatizoningisa kunyanya bata chama ile kwachihota iyi. Kampu yale kwachihota ndiri kuti hama izandi inimi mune mapirwa handisi panhamo. Sipanhamo kudaro ini ndotosumuka ndoenda pari kuvigwa munhu ndobva ndatira kuzama kuita zvandiri kuita ipapo nditesei. Hama dzemurume dzoramba dzakanyarara vachanzi dzichamirira nekuti ndoprofita zviriko here? Hatisi kuziva. Ini ndinoona kunge nguva iyoyo yakakanda mai ava chipfeko chavo chine zvachinazvo izvi. Dai vakatomisa vaipfutsira vatomirai chinhu ichi ngachibude. Vanga vachisingaprofita handi haisinganga here? Muprofita hasiise ndemadzimai vaite vati mirai obva watora chinhu ichocho vochiona kuti chinei nekuti mai vanogona kunge vane zvavakaita mufi vaitotsipika hamuzvione kuti vaitsipika mufi. Vanogona ngatotsipika mufi kuti asavamukire kuti asavaite zvimwe zvinhu pamwe zvavo zvekuchiprofita vaishandisawo nemishonga. Mamwe maprofita anobata nemishonga. Naimanosa kana kuri kutsipika unobva watozviita pachena vanhu vachiona here? Saka ndiri kudaro kuti ivo vakatozviziva kuti hama dzemurume wavo dzinovatya kana pamwe vanga vatogara varara vakatsanyira hama dzemurume wavo idzi kuti dzisamukemu. But indonyange dai vakatobvunza nguva iyoyo vakabatana naiguru chii chamuri kuita chenderana vanga vamiswe vanhu vari kupuchira votomira kupuchira kwete vapuchirire pamwe vari kupuchirira munhu wavo zvachose zvekuti haachambogone kubangamuka kana ane zvaanga akagadzirwa. Saka indirida ngoti onediwe kasi nekurowe nekuti amai avakatoriwe ya pakaipa. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Pakanaka keibhina bhodha ndiri kungokutendai nechirongwa tiri kunakirwa wedu we. Ndangoti mundimboneserewo
delegation yePepsi United kukenzi kwavarongeka mukuzviona Makenosa. imi makilabu mangana anoendesa vana kuchikoro makaona mwana wedu uyabhasa uya akatotorwa kuendeswa kuchikoro masini mangana anoziva kuti mwana uyu angonosapoti akafanana namainosa asinacha vainacho angomuendesa kuchikoro Zvimwe zvese makataura kuti pachatanga season munenge makushandisa Gwanzura Stadium. Ndakapfuura nepo ndakaona huswa huri ipapo. Aiwa vajere vakatoonera kuti pane zvamamuda kuvaitisa mukuti haina kuvhurika reke vakati vhurike nekuti isusu tinoita kuti dusuro ramuono unoenda mberi saka vedu vanikukumbira masipoperi kuti andiindiro kambo kemasabhuku vamwe akambotsudzura masabhuku nevaroika obananidza rumba yacho zvakaita kambo kabhozhasi zvinonyatsobuda zvakanaka hamusi kuzvionawo. Alright, ari kuzinzwa. Ari kuzinzwa kuti kukumbira kambo ikakuti chete harizoti hambotorengoneti varungu vaketi vanoimba natuweti angoburisa chete kambo kevaroi nemasabhuku akutorachika kuti havasina kupiwa nevaroi vasina kubvumirwa ungobatanidza kambo ikako kumbokatsudzira kawani. Aiwa, tinotenda maita basa mainosa Cosmas right paita munango baba Isabel Pantedwe. Hello bozo mamukaseko mukoma wangu tiri kutaura nani ari kupi apa Fred ari pamakombe pablendi ya tibatsire tinsu kana mboma chiduda zvauriya but handibatsiri akauya akatobata munhu akatovhuma kudai sokuradza kuti muro yabvuma. Yes. Saka muro yanzi munyaya iyi ngaitorokodza kwaroya bari bozi kana atobvuma machitauya atoya ati amai vabvuma kuti ndakadai atovhuma kasaka ati saka muri kuti paramente ngaite kuti varoi vabatwe. Vabatwe wichikapetedza iko yairiko because varushereketa vana. Okay. Saka pavanongobvuma ipapo nezvemapurisa muno mukati. Poza kuti tambudzira vana. Imimi kwenyu kune zvakamboitika ere zvemuti munotofunga kuti varoi vazviita? Aiwa kadze kutsudzirwa kadza vana vachawandisa kati tikuteera vana. Taurako. Saka natokubvuma mapurisa kumana mabhande andobasa ravo svika mutongovafonera kumana mabhande svika ika veukurudzira mataraudza vanoziva basa ravo ka. Okay, but inofanira kutanga waita mutemo manje. Vanofanira kugadzirisa hurumende wavo. Zvogadzirirwa batwe kuti ndatambura. Aiwa, rega timbobata member of parliament timbonzwa kuti zvinoita here kuti zviitike. Zvinofanira kutoita kuti mahwani. Aiwa, ingomutsai vaviri vatatu. Damudza timu yangu ise pamakumba ipamukambo netimu ise pamakumba inoitamba nayo. Mondo muzoinyana kiti na posha amurubata basa kuma. Tinotenda. Amungodezo katatu akomana mudridzo opfuta. Ndiani zita? Fred Chimbumu. Right. Fred Chimbumu. Po. Rigiti. Freddy. Kwadzita tabu.